Hello everyone, this is the Prophet T. Madungwe from Remnant Desire of All Nations Ministry based in Harare. Today I'm here, I'm going to clarify a lot of things about Easter, about COVID, about the vaccines, even about coronavirus, and many things to be discussed today about today. So let me update what God was saying recent. Prophet Madungwe has changed the name from Prophet Madungwe to Prophet Daniel Remnant with the immediate effect. This happened in the month of January, and this is a spiritual thing. I shall explain it later, but today let me start with the issue of Easter. Easter, I always say it's not a biblical thing, it's a demonology thing. It's not about God. People are celebrating it, but it's not for God, and God never commanded us to celebrate Easter. So it's not biblical. I always say tipe ivhesi rinotaura kuti tinofanira kucelebrata chinhu chinonzi Easter from the beginning, nekuti hatiti zvatinoda, tinoita zvinoda Christ, tinoita zvinoda Mwari. Saka isusu hatitsvaki zvinhu zvedu kuti chii chinodiwa nevanhu kana kuti chii chisingadiwi nevanhu. Isusu tinoita zvinodiwa naMwari. Saka let me read from the Bible kuti Jesu akasiya ati tiitei, kwete kuti tiitei chinhu chinonzi Easter. Matthew chapter 26 verse 28, it reads as follows: "This is my blood of the new covenant, which is the shed for many for the remission of sins." So may God bless his word. Tinoona kuti Jesu anotora chingwa akati uyu ndiwo muviri wangu, ndokubva atora wine akati iri ndiro ropa rangu. Regai tibate kuti sei pakatorwa wine, because vanhu vazhinji vanoti Jesu was a drunkard or he was a glutton, aidya kana kuti changa chiri chidhakwa, because vanhu vazhinji vanoti doro rinobvumidzwa mubhaibheri, but the Bible does not guarantee kana kuti haribvumidzi chinhu chinonzi doro kuti doro rimwiwe. So there is a difference between wine and beer. Doro idoro, wine iwine. Anditika wine is made up of grapes, anditika that's pure wine. Yatinoti outer wine. Then pane inozonzi wine inoitwa added alcoholic, inonzi 70% content kana kuti 40% alcoholic, anditika. So beer, it is manufactured from maize or sorghum, anditika. So these two different things, they mix it, alcohol and wine, rova beer, anditika. But isusu akuna chinhu chinonzi Jesu akachinja, because vanhu vanoti Jesu akachinja mvura akaita wine, saka vanhu tinobvumidzwa kumwa doro. Hakuna zvinhu zvakadaro. So wine inomirira ropa raJesu. Saka Jesu achitanga the wedding at Cana anopa vanhu wine, achipa vanhu ropa rake, because ropa raJesu hariperi simba, saka wine haiperi simba. Ndosaka Jesu akapa, because tine zvinhu zvinomirira mubhaibheri zvinoita stand for something. Wine inomirira ropa raJesu, handitika zvane macolors kana manumbers, handitika. Number 3 inomirira the authority, God the Father, the Son and the Spirit. Number 5 inomirira the number of grace. Tichirwa callings aripo tichibata the book of Ephesians, panonzi some apostles, some prophets, apostles, evangelists, pastors and teachers. Achimirira Old Testament, anonzi 5 old ministry, feast angariko, the feast of tabernacle, of the first fruits, etc. unoverenga vana Leviticus ikoko. So we see kuti wine inomirira ropa raJesu. Saka Jesu achitanga introduction yeupenyu hwake, anotanga kuvapa the new covenant, which is the blood of Jesus Christ. Because Old Testament, the blood raishanda nderemuka, not ropa chairo rinopedza zvivi. Saka this blood raishandiswa kuOld Testament remuka, that's why vaita Passover gore negore, yearly after yearly vaita chinhu chainzi Passover, because chavaizviitira vanhu vaifanirwa kuregererwa nezvivi, but ropa racho raisabvisa zvivi zvachose. Saka kuOld Testament vaita Passover. Saka Jesu pakanoitira chirayiro chaitwa paPassover, paiurawa makwai, ndo chainzi chirayiro. Saka kuNew Testament Jesu achiuya, he abolished that Passover, akati akusisina celebration inonzi Passover. Passover started in the time of Exodus. Vachibva muEgypt vanonzi for you to celebrate kuti mabuda muEgypt, chiitai chinhu chinonzi Passover, nditika. Passover kuri kuti you are crossing over, nditika. They were crossing over from Egypt to Canaan, nditika. Saka they were crossing through vana Red Sea nemwilderness. So ndo pakanzi chiitai chinhu chinonzi Passover, nditika. Kuri kuti it's passing over, muri kucrossa muchenda
kuenda to another destiny. That's why vakanzi vaite Passover. Handitika. So vaiuraya mhuka kana vauraya mhuka ropa riya ndo raita cleanse zvivi zvevanhu, but zvaitwa gore negore zvokuti Mwari vakaona kuti vanhu they are getting poor, zvoti because gore negore the poor people were now not able to worship God zvakanaka, because unenge usina gwai racho. Handitika, every year uchiinda uchinoti pese pawatadza woti zvivi zvako. Saka Jesu ndiye anonzi the real lamp, ndokubva achiuya. Saka the real lamp rakafa. Hatichaiti Passover yataita kuOld Testament because haichisina basa. Gwayana racho rakauya rikatifira pamuchinjikwa. Saka Jesu achiuya achitanga pa the wedding of Cana anopa vanhu wine, haana kupa vanhu doro. Saka vanhu zvidhakwa regai kuti aiwa doro rinobvumidza kuna zvakadaro. Revelation anoti drunkards they shall not enter heaven. That says the Bible. Handitika chibata the book of Revelation. Handitika kunonzi drunkards they shall not ndichabata kuti ichi chinonzi a drunkard nechine wine nyaya yese chibata nyaya Passover yeEaster. Saka hamuna chinhu chinonzi Easter muBible, mamune Passover. Saka Passover yakapera naJesu. Saka pekutanga akapa vanhu ropa rake. Handitika pa the wedding of Cana. Handitika ndobva apa ropa rake ichiva wine yakatanga kuchinja mvura achita kuwine. Ndobva ava pa ropa rake because nguva yekufa yanga isati yakwana. Handitika that's why yakachinja mvura iya kuti inde kuwine. Saka zviya zvokuti munosera muchiti aiwa wine vanhu vaizodhakwa, aiwa kuna zvinhu zvakadaro. Handitika then akufa ndokubva achitora futi wine iyi. Handitika ndokubva avapa achidaro ndokubva azonofa, ropa rake ndokubva rateuka Passover ndobva yaitwa abolished. Handitika tine zvimwe zvinhu zvatinoti kuOld Testament anonzi masymbolic, seyakaitwa naJona 3 days 3 nights ari mukati mehova. Handitika achisymbolize, anonzi masymbolic, achisymbolize kuti Jesu achazoita 3 days and 3 nights ari kufa kwaJesu. Handitika saka kuNew Testament hatichisina zvinhu zvakadaro zvakaitwa abolished, like tine zvinhu zvakadaro like masymbolic hakusisina kuNew Testament masymbolic. Handitika that's why mtuna vanhu vachicontradicta ne seventh day, kuti seventh day ichiri kudiwa here. Aiwa seventh day hakusisina, ine zvayaimirira, it was symbolizing. Handitika kuti pachazosvika Mwari pazuva rechi7 because apinda musabata afanga kudzokera kumabasa ake zvakare. Saka vanhu havanzwisisi the Bible. Saka chiti uyai kune vanhu vakatrainwa because ndiwanzotaura kuti alright, where did you go to the school, kuti iwe wakaitira kupi chikoro chako chezvemweya. Handitika because theology hamufi mazvidzidziswa, but these things zvinodzidziswa nemweya mutsvene kana kuti naMwari. Prophet Madungwe graduated in heavenly, not pa theology. Na handina kutomboenda kana kuBible school, handitombozivi mukova weBible school kuti kunodzidziswa chii chinonzi theology. Handitorina zvese izvozvo, ndakadzidziswa naMwari direct sezvakaitwa Paul achidzidziswa naMwari. Saka vanhu vanokanganisa chinhu chinonzi Sabbath. It was a symbolic yezo yaizoreva kuparara kwenyika. Handitika kuti ukapedza 6 days zuva rechi7 unozorora kumabasa ako zvachose. Saka Israel Old Testament yaisymbolize, handitika, chinhu chinonzi zuva resabata rechi7. Handitika but Jesu acho anouya kuti ndini sabata yacho. Handitika saka kana wamuna Jesu, that's why mchinzi vanhu vachiti mitemo imwe haina basa kuNew Testament. Aiwa pane mitemo imwe iripo nezvakati unofanira kunzwisisa. Saka hakusisina chinhu chinonzi masymbolic siyaJona yandataura yaJona yekuti hakusisina chinhu chinonzi symbolic yekuti John akasymbolize kuti Jesu achazofa uzodai hakusisina. Saka ndokubva atora wine, ndokubva avapa, ndokubva azofa. Wine ichimirira ropa raJesu ndo yainzi Passover. Nditika kuNew Testament hapana pakazomboitwa Passover. Even madisciples, the 12 disciples nana great apostle Paul havana zomboita chinhu chinonzi Passover, kuuraya futi makwai. Handitika saka imimi vanhu kana muchidzokera kuPassover, handitika kurati madzokera kumutemo. Mwari havarambidzi futi vanhu kudzokera kumutemo sezvinoita vana veIsraeri. Iko zvino vakaramba Jesu, saka vachiri kumutemo, vachiri kuJudaism. Handitika havasati vaya kuChristianity, kugrace. Handitika saka kana wada kuita Passover unouraya mhuka, hauchatendi muna Jesu. It's not a sin because waramba grace. Handitika but current season yatiri it's grace because Jesu akatifira. Saka now Easter yakabva papi? Vanhu chakazoitika ndezvekuti tinobata kingdoms anomentionwa in the book of Daniel chapter 2. Panonzi pakatanga Babylon. Handitika pakatanga Babylon pachistatue chaDaniel chachine munhu chachakatanga negold kumusoro ichimirira Babylon. Pachiteera pachester handitika ichimirira Middle Persia, Iran, the current ndo pane maruins ayo pane Iran paya ndo Middle Persia. Handitika pachipinda Greece, pachizopinda the Roman Empire ndo ichiva the Catholic ndo iri kutonga the current empire ichatonga kusvika Jesu achiuya. The Babylon ndo
Iraq ndo pane ruins ayo Babylon, ndo Iraq the current today. Saka tichibata those nations anditika ndo aitaurwa naDaniel kuti achatonga kusvika Jesu achiuya anditika. But then mu last kingdom tinoona kuti mu last kingdom Roman Empire inoramba ichipa power like United States of America, UK, France, Germany anditika dzese dzirimo pamunoona pachizotaurwa nyaya yekuti pama 10 hills anditika EU inenge ichitaura ipapo anditika. Saka iri kutonga kubva ipapo Jesu achiuya, that is Roman Empire ndo ichiri kutonga iko zvino Catholic anditika yakazoconvertwa from Rome nyika ye Italy anditika. Rome ndobva yapinda mu Catholic anditika. Mukatarisa Catholic it's a nation yakazvimira, ine polisi yayo, ine army yayo, even ine Maria, ine mabanks ayo. The Catholic, the Vatican anditika ndo yacho the Rome Empire ichiri kutonga anditika. But inobatana na United States of America chibata ma beast of from the sea and the from the earth anditika. Revelation chapter 13 anditika. Saka Roma yapinda kudaro anditika. The Roman Empire it borrowed those holidays from Babylon anditika, ma holiday Babylon, but kuti achita kuti ndemweya ndokubva vamati ndo pakafa Jesu anditika. Jesu haana kufa because Old Testament Israel yaishandisa inonzi Jewish calendar yaishandisa ma 30 days noti ma 31 kana ma leap years ingana chi yekuti Easter yaitwa musi wa 14 April Abibi month anditika ndo paitwa the Passover yekuti vaicelebrate kukrosa kwavakaita vachibva kuEgypt anditika. That was a remembrance for the Israelites anditika vachiregererwa zvivi zvavo anditika. Saka now Roman yapinda kwabva Babylon anditika ndo yanga ine ma holidays because ainzi Easter mukadzi waNimrod. Genesis chapter 11 ndiye mukadzi ainzi Easter anditika. Saka ndo holiday yaicelebratewa kuBabylon Old Testament tichitanga anditika. Saka then musi Christmas ndo pakazvarwa mwana wake ainzi Tamuzi 25 Christmas December am not Christmas. That's why tichiti ati celebrate Christmas, it's not a biblical holiday anditika, even Easter yacho anditika. Saka Tamuzi akazvarwa musi 25 December then uindobva zvaro Esther anditika. Saka kuti zvichita sokuti zvina Mwari mukati ndobva banzi apa ndo pakafa Jesu, apa ndo pakazvarwa Jesu anditika, kuti ma Christians akwanise kupinda mu this evil holiday. But azvine ina Mwari, it's not biblical kuti kunonzi vanhu celebrate chinhu chakanzi Easter kana kuti Christmas. Because ndinoda verse inotaura kuti pakanzi chi, because Jesu anongoti do the remembrance of me by the Holy Communion anditika. Saka they borrowed those holidays of Babylon vakamadzosa mu system, but vamadzosa mu system anditika vakabva vati ndo Easter pakazvarwa vanhu. Saka ma Christians the whole world munosera muchicelebrate sewa naMwari. Chinhu chakakosha ku New Testament chaunofanirwa kuita chete, it's only unotora Holy Communion. Jesu akati nguva dzese, isu hatiti muna April chete. Holy Communion inotorwa nguva dzese muchiregererwa zvivi zvenyu. Ukadaro waita zvadiwa naMwari. Saka ukacelebrate Easter futi hapo hapana chakaipa bhozi kuda kwako, but chiregai kuti ndo pakafa Jesu tiri kuzvitira Mwari. Chingoti tungofara holiday kwatiri tinoiti it's a public holiday. Hazvinei naMwari, and God never endorsed kana to force us to celebrate those holidays anditika. Hatina kunzi naMwari tizviite zvinhu zvakadaro, zvinhu zvevanhu. Ini handiti zvinhu zvevanhu, ndinoita zvinoda Mwari. I have one boss who is my God anditika. Not everyone kuti ngoti zvangotaura naningi. Even Paul aita akaparidza anditika. Kune vanhu vepaBeria vaiti Paul aparidza vaisvika votaura kuti alright Paul zvawaparidza, vaisvika voverenga voona kuti zvaparidzwa naPaul zviri muBhayibheri. But this generation anditika mufundisi wako akaparidza kana kuti prophet vako haukwanisi kunzvera in the Bible kuti zvaaparidza ndizvo here kana kuti hazvisizvo. Unongosvika ungoti ezvongo zvataurwa napapa vangu, hakuna zvinhu zvakadaro anditika. VepaBeria vaiti Paul kana aparidza great apostle like Paul anditika vaisvika votanga kubvunza kuti votanga kuverengawo magwaro kuti zvakanyorwa papi zvanga zvichiparidzwa naPaul anditika. Vaiverify ndaparidza zvandiri kuparidza nhasi, take the Bible and verify kuti zvirimo here. Ukaonawo pakanzi Easter irimo oya wondiudza anditika, unondibata pa 0776231156 wondiudza kuti iri papi pakanzi itai Easter kana kuti itai Christmas anditika. Tinoselebrate kufa kwaJesu ndokwakatisunungurwa, not kuzvarwa kwake. Even Roman, so the first church it's Roman Catholic. It was not started by a man of God or a preacher. He was just an emperor, the king of Italy anditika. Saka ainzi Constantine anditika ndiye akatanga 300 AD ndokubva areplace the 12 disciples structure the Christianity anditika. Ndokubva atora mamwe ma holidays ekuya
even though vatora picture yaMary ndobva yanzi vanhu namata dzaswe muchiona macatholic vanonamata Mary hatinei ndimai vakangoshandiswa kuzvara Jesu handitika. So that is the error of Roman Catholic. I'm not here to attack Roman Catholic because no church is correct. Even your prophet Madungwe is not correct. Only correct church is Jesus Christ. The church ya Jesu inonzi church ya Jesu kunoti denominations. Zayoja is not correct, UEFA is not correct, PhD is not correct, remnant ya prophet Madungwe is not correct. Ari correct ndimwari cheta nditika. Saka I'm not here to attack any church, but ndinotaura the truth. The Bible says if you know the truth it shall be free indeed. Saka Catholic yakanotora zvimwe zvinhu zvisinei namwara nditika like picture ra Mary riya rinonetsa, even ra Jesu munhu akaacta saJesu pafirimu riya haasi Jesu. That's why ndakati bvisai even mapicture aJesu aya haasi aJesu even aMary, because hakuna munhu. Because what just a simple question yandogona kubvunzai. 2000 years and 21 ago handitika kwakusina camera. Even mukatarisa kuma 18 hatina even kuma 1800 ye first world war hatina mapicture ari clear handitika. Saka yaMary makaiona kupi iri so clear handitika. Mukatarisa ekuma 1800 pakaita first world war handitika manje apa it's 100 years tichidzokera kumashure handitika. Hatina picture iri clear unongoona zvima picture zvana US army vachidi but hapana a clear picture. Saka yaMary yakawanikwa kupi, yaJesu yakawanikwa kupi? Kana iri yaJesu chaiyo handitika haasi mapicture aJesu, but munhu anotosvika papicture akutenga kutonamata handitika. But zvakabva nekupi? Zvakabva nekucatholic handitika, because ndo first church. Saka Catholic ndo yakaisa the doctrine which is the wrong doctrine handitika, vachi replace the Bible. Inonzi na Daniel they shall change the dates and the seasons and everything. So they changed the Bible. That's why even ndakati verengai King James ndo Bible rega rinobvumidzwa handitika. So Roman Catholic ndo yakabva yaunza zvimwe zvinhu zvisimo muBible like zvoti picture ra Mary, picture ra Jesu mbavatora Easter chi handita taona kati Easter yanga iri yaicelebrate kwa mukadzi waNimrod Genesis 11 pana Nimrod the tower of Nimrod handitika ndiye aitirwa yainzi Easter iyo handitika then musi 25 December ndopakazvarwa Tamuzi mwana wacho handitika. Saka ndopa vaicelebrate birthday. Saka Catholic yazouya manje sevanhu vanga vasina mweya waMwariwo vanga vane mapersonal interest avo vangonotora maholidays amba vati maChristians. Saka the problem my people they perish, they lack knowledge. Because chinhu chese chaunoita you must find out kuti zvakatangira papi, zvine symbolic. Even zvemaeggs zvaitwa kuBhabhiloni, ndezvekuBhabhiloni zvanga zviri very evil zvoti paEaster motsara muchiti zvemaeggs nechi, but hazvimo muBible. Hapana pakambonziita zvemaeggs, pakanzi torai wine. Saka ngatichiuye panyaya yewine yacho nenyaya yebhiya zvakare. Wine inobvumidzwa. Even Paul anoti take a little wine for the health of the stomach and tora a little wine for the help for the sake of the stomach and wine inobvumidzwa because inomirira ropa raJesu and even Jesu akashandisa wine because wine hariperi simba. Saka wine kana isingaperi simba ndo inoshandiswa, but haibvumidzi kudhaka handitika sezvakaita Noah abused handitika. Saka wine inogadzirwa from the grapes, haibvumidzi kuti munhu udhakwa handitika. Ndekungoshandisa kana uchirwara wochitorawo womwawo for stomach issues handitika. Then kana wapedza ipapo woshandisa holy communion. Saka po pane panozoti maregere ekudhakwa kumba kwenyu pane kuti mazodhakira muchechi muchimwa holy communion, because vanga vakuabuse vachiti tiri kuita holy communion handitika. Vachiita holy communion vaitora wine vobva vadhakwa handitika, zvisingadiwi naMwari handitika. Saka po ndo panoti maregere ekudhakwa kudzimba dzenyu pane kuti mouya modhakwira muimba yaMwari. Saka Jesu ndo saka Bhaibheri achizopinda muchechi ndobva atanga kurova vanhu vaita zvisina kunaka muchechi. Saka hazvire kuti zvaitwa muchechi zvese zvina Mwari. You must see kuti izvi zvina Mwari here kana kuti hazvina Mwari mukati handitika. You must judge your pastor, you must judge your prophet kuti zvaari kuita zviri in line with the Bible here. Because vanhu the generation of today they do not read the Bible handitika. Vanoitiswa zvese monzi celebrate Easter vanhu moto celebrate Easter motoenda papicture yaJesu yamuchitonamata muchiti Jesus Christ. Asi Jesu munhu akangoactawo and haana mweya waMwari futi munhu wacho akatoacta the role of Jesus Christ panei. Saka wine inobvumidzwa but haibvumidzi kutora yakawanda kuti udhake, ndekungoti upore health yako nechi. Saka vanhu stop vanhu because vanozvidefenda nethat verse kuti aiwa Jesu akatochinja akanwa wine harisi doro zvakatosiyana. Doro ndataura ndikati rinogadzirwa from sorghum kana kuti maize handitika, not kuti rinogadzirwa from grapes handitika. Saka wine inobvumidzwa yakadaro but haibvumidzi kutora yakawandisa. Saka hakuna chinhu chinonzi Easter
ndataura ngati Babylon yakazviita ndokubva Easter yatora, then Roman Catholic ndokubva yatora maholidays neChristmas. Handi zvakafanira kuti muno mutine yatinoti Defense Force yeZimbabwe handiti tobva tatoitora toti ndedu isusu vanhu vespiritual takutorangarira magamba edu ezvemweya. Handiti vana Abrahama vanani takutoti zvakanzi naMwari tiite tichitora holiday yenyika takutodai ipapo. Handiti vamwe vanobvunza kuti ko pane chakaipa here kana chingorangariwo Jesu? Yes, pane zvakaipa because zvakanzi nani zviitwe. Jesu anoti itai zvese zvimuchindirangarira neholy communion. Holy communion ndoyo yatinoita, noti kuita zvana Easter kana zvana Christmas. Because sei kana muchitira kana Jesu wacho kana kuti musi 25 kana musi paEaster pacho sei muchichinja? Because yaitwa musi 14 April ende madates aibudirana. Saka kunoti kushandisa inonzi Roman calendar. Handiti yakadistoteka Roman empire yakadistota zvese zvinhu zviri spiritual. Handiti saka zvinhu zviya hazvinei naMwari. Mune muchingoitawo zvenyu sevanhu vari kuita but zvinenge zvisingatofadzi Mwari. Because kana muchiita zvinhu zviri out of the line with God, Mwari havafi vafara nazvo. Because maholiday aya munenge muchiwoshipa mukadzi waNimrod. Handiti musi 25 munenge muchiwoshipa mwana wake iye ainzi Tamuzi, mwana waNimrod. Noti kuti Jesu because hazvinei naJesu, muri kusiya zvakanzi muite. Saka a Christian must not celebrate those evil or demonology festivals. Handiti kuOld Testament ndokwaitiwa mafestivals, notiko zvino. Handiti like Passover, that was a festival. Handiti that was for Israelites. Ndataura ndikati John akaita ega but hakuna zvinhu zvakadaro. Ndoziva vanhu vazhinji vanogona kuda kundurwa nematombo but I don't care about what people think. I don't care about whosoever who is against me. Because a prophet must not haafaniri kufarirwa nevanhu. A prophet anotaura zvisingadiwi nevanhu. Inini I am not here to speak zvinodiwa nemunhu kana kuti to please anyone kuti dai vanhu vandifarira. Handitomborina basa nokuti kana kwanzi chechi ngaikure ndichikunyepera. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vanhu vanofanirwa kuudzwa chokwadi. Because ndikasakuudzai chokwadi inini ndichanotongwa naMwari pamusoro kuti wakaregerei vanhu vachicelebrate Easter usingavaudzi kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Wakaregerei vanhu vachicelebrate Christmas uchirega kuvaudza. Mhosva because kunonzi ropa renyu rinenge riri pamusoro pangu. I am a prophet of international, so I speak the message for all the people, my nations as not prosperity. So we do not preach about prosperity kuti uchaita mari uchaita aiwa regai kucelebrate zvinhu zviri evil kuti muende kudenga because heaven exists and hell exists also zvakare. Saka kune vese vachafadza Mwari vasingacelebrate vasingaiti carried away by these things zvisiri zvaMwari, Mwari vachakuitirai zvakanaka. Saka ndinoziva vamwe vanenge vane maquestion vachida kubvunza but ndataura ndikati kana uri correct uchiti ini ndiri wrong, please bring the verse inoti pakanzi celebrate Christmas kana kuti Easter. Nditika hazvina kumbotaurwa izvozvo but ticharamba tichitaura nemi mese kuti muzive kuti zvinhu izvi zvimuri kuzviita henyu mega zvisina Mwari mukati. Kana uchida kubvunza more details about that unogona kundibvunza ndinokupindura. Gai ndisvike pandinovhara ndichiisa prayer. Mwari vachitiita zvakanaka. Mwari vari kumusoro kudenga ndinokutendai neshoko ranga riri pakati pedu. Mwari tiregerere kutadza kwatakaita, zvivi zvatakakutadzirai Mwari. Tiri vatadzi, tinoramba tiri vatadzi but tinokumbira nyasha dzenyu Mwari kuti mutiregerere. Vamwe vakaita maabhosheni Mwari ndinotaura kuti varegerere Mwari nezita raJesu weNazareta ndinonamata panguva ino. Vamwe vakaita zvivi zvimwe nekusaziva Mwari vakacelebrate vana Easter vakacelebrate zvese vana Christmas which is wrong Mwari. But Mwari ndinoti varegererewo zvakare Mwari. Mwari ndinonamata nevese vanorwara Mwari, vari mumahospitals, vari mumajere Mwari, vaitirei zvakanaka Mwari. Vamwe vakasungwa vasina mhosva Mwari. Ndinotaura intervention yenyu Mwari. Vari kushaya, vari kutambura, vari kuda mabasa vapei Jehovha. Vari kushaya vasisina hope Mwari, vapei tariro Mwari. Nezita raJesu weNazareta ndinonamata. Father, I thank you. Regai ni conclude ndichipedzisa nyaya yeEaster. Easter haibvumidzwi, it's not biblical because Easter ndimambokadzi waNimrod, mukadzi ndiainzi Easter nditika ndiaicelebratewa Easter iyoyo. Then musi 25 pakazvarwa mwana wake futizve wacho waEaster Nimrod, mwana waNimrod, Genesis chapter 11. Saka biblically hatina zvinhu zvese izvo zviya. Saka hazvinei naMwari, maholidays akabhorwa kuBhabhiloni nditika. Saka haticelebrate Christmas. Munowacha musi weChristmas munowana message iyoyo inenge iripo in full details kuti Christmas inobvumidzwa kana kuti haibvumidzwi. Saka munowana musi wa 20 munewana paholiday papa inobuda futi paSlyMedia. Mwari vachitira zvakanaka. May God bless you mese. Mwari vakuitirei zvakanaka, tinotenda.